What's happening? Problem iri mukati mutrauzu. Injury. Mazimba kuzimba chaiko chaiko. With the. Yanzi nanzi chi norwara yepabonde chirwere chepabonde ichi. STI. Suki nanzi chiko. Suki. Ndi orotaura zinga dzinyadzinyadzisa zvakawanda. Saka ndambofamba kuenda kwese kwese kuna anonzi tine maherbs tine chihazisi kupera sawira. Nonzi chiko? Suku. Aiwa isi CI. Esi tuwa. Ini kakiku mberi. Siki ya. Sawira, una saita mutrauzi dongola na sawira. Asina kuita zaka. Yowe. Asina kuita zakanaka zawe. Mai mwana. Mai mwana. Sorry, I didn't do the with the. Amino tibundi batsirawo nei. Mukadzi wazavira. Ndikufanda akasvinura wanzwa. Sorry, Jigiras. Amino tibundi sei. Yowe. Sikuita kunge zvakuda kuputika. Sawira. Sawira. Mabatsira tingatoita baba mwanaka. Udani namatira. Aiwa kwete kukuna matirai. Ira kuti kutsanangurirei. Kune inonzi burning issue health clinic. Zema hebs. Ivo futi vanonyazorapa here because ndafamba kwesova hazisi kupera kutaura chokwadi. Ira kuti kutsanangurirei. Vane mushonga wavanoti engine cleaner kana kuti washing pipe. Mushonga iwoyo aiwaka one shere sa nopedza ma sports esi asawira but amusi ndinyeperi zvino zvochokwadi andisiku kunyeperei asawira because nemwe dambudziko futika mukati mu bedroom mukuti sasa kurwadza musana futi mai havasi kufara mukati asawira zvishuma zvamuri kutaura chokwadi andimukona zvakanyorwa pa pakanzi chiya asawira Papa, and go on a vacancy power, the Simba. Exactly, what the Simba power tools. And did Mukatura, you power tools, my you and the energy drink. Panafutica, such a tick, Kanyunzum, son of Baba Mix. Mukatura, such a tick, but if Mukarwara, Mimu, Kamarwara, Mukamichi, the Poya Poya. Talk about Serai. As each of the Murun Kazi, very unite. Kunyangwe mukadzi wenyu chaicha iyi handisi mamatora mukutamamira zvakaita imuko futi anonorapwa futi siki iyoyo anonorapwa futi zvakare magona kutaura chapanopera vanyanyo farira pakuti vanozofara bedroom ayo vanofara saka asawira avangati iwo waende ku burning issues exactly zviro zvepabonde zvinopedzwa ikoko zvinopera ridiculous you are so ridiculous izvi zvimangwana chaicho burning issues Jatonak. And is he? Sleep. You are my uncle. My dad's a machine. Thank you. My mother doctor to go with my end. And is it? What I just say, Mukati Maka Zimba. Oh, man.